mamuka sei muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Where are you, our loyal subscribers? Thank you for hanging out with us. Rekezai tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi ndiri kushandisa ghost account. Kune vanhu vanoziva technology yakomana hanzi ghost account reghost account ravanoshandisa. Hanzi makadi yenyu mukoma. Inino ndakunyorerai message iyi ndichishandisa ghost account nekuti ndamboedza kufamba ende mukufamba kwose kwandiri kuita handisi kukwanisa kuwana munhu anondibatsira. Moyo wangu hauchina rugare. Zvinhu izvi pazvakaitika ndakabuda tukumapundu pasi petsoka dzangu ndakazvimba. Mukoma wangu zvekare akati kubuda tumapundu itwotwo, asi iye twake twakapora. Irini angu mapundu haapore, anomboita sekunge apora potooma, then ndobva ndatanga kuita zvironda zvekare pasi petsoka dzangu. Ndakamboti zvimwe kuda chirwere cheshuga, asi ndakaenda kumadoctors, but kunyange ndakaenda kumadoctor handina kubatwa chirwere cheshuga. Ndakamboti zvimwe kuda icancer, but kana ndikaenda kumatest ecancer ndinonzi handina kana cancer. Ndinokumbira kuti musazotaura zita reghost account nekuti ndiri munhu anotozivikanwa. Dambudziko iri rakatanga apo patakaenda kumba kumwe murume watinoziva tose pano mushure mekunge ashayika. Tichiti kana tainge tichazokwanisa kutora zvatainge tatumwa nenganga yedu pamba pake zvaikwanisa kuzotibatsira, asi takazosangana nechipoko. Ndiri munhu anozivikanwa pabasa, mumabasa angu andinoshanda uye nemunharaunda yandinogara. Ininiwo ndinoshanda nerimwe bazi rehurumende rinoona nezvekuchengetedzwa kwenyika in brackets CIO. Saka basa redu rinoita kuti tinge tichiona nekusangana nezvinhu zvakawanda, asi pane zvandakazosangana nazvo mukoma izvo zvakazondipinza mudambudziko randiri mariri muzuva ranhasi. Zvese izvi zvakatanga nerimwe zuva ndainge ndiri kune imwe office yevakuru vangu, ndainge ndiri kuChaminuka building. Ndainge ndakamirira kupiwa mamwe mapepa avo andainge ndichifanira kuti ndige ndichizoenda nawo somewhere else. Mukati mainge muine vakuru vaviri vainge vachitaura vasingazivi kuti ndainge ndiri panze. Vainge vachitaura nezverufu rwemukomana wandisingadi kuti ndige ndichitaura nezita rake, asi munomuziva, mose munotomuziva panapa. Saka vachitaura nezverufu rwake. Mukomana uyu aizivikanwa nenyika yose kuhosta all white parties, kune vanenge vachida clue. Saka umwe akabva ati kufa kwake G kwainge kwakavhura zvakawanda, ende vainge vachitaura nhau dzechivanhu kuti pane zvakawanda zvainge zvichazobuda nekuti ainge akafa rufu rwainge rusina kunaka. Ndakati ndava kuda kupinda ndopandakanzwa umwe mukuru ainge achizevezera achitaura iye achiti painge paine umwe mudzimai uyo ainge akauya akaita zvekutomufambira kubva kuBulawayo achichema-chema kuti mwana wake musikana, but ainge achinzi ainge ari munhu weukama. Ainge aine mwana wake musikana uyo ainge ari umwe wemaslay queens au ainge achigara achienda kuma all white parties. Akange ava kurota achiyamwisa chinhu chinotyisa chainge chakaita kunge nyoka chiri chikwambo. Akati iye mumba imomo mainge muine chikwambo icho chainge chakatengwa kunze kwenyika, chisiri chemuZimbabwe. Chakange chisiri chikwambo chechivanhu, ndokutaura kwavakaita kuti chikwambo ichi chainge chisiri chikwambo chechivanhu sezvatinoziva isu kuti kune zvidhoma, asi chainge chiri chikwambo chepfuma inonzi occultism. Saka chikwambo ichi cheoccultism chairarama chichidya mikaka yevanhu, human milk in brackets, pama all white parties iwavo avo ainge achihosta. Aiti kana aine vakadzi maslay queen, vaiti kana vadhakwiswa kudaro mumba maipinda chamupupuri, vobva vapiwa zvinwiwa zvinodhura, mawine, mashampagne, asi zvinenge zvakasanganiswa nemishonga yokukanganisa pfungwa. Kana vachinge vakanganwa kwavanobva
vaipinzwa muimba yepamusoro-soro vachiitiswa tsika yekuyamwisa chikwambo ichi. Vaizofuma vasingayeuki kana chinhu, asi musikana iyeye wekubhulawayo akamuka akaona kuti vainge vakaradzikwa pamubhedha vari vaviri vaviri vachiyamwisa icho chikwambo chacho ichocho. Saka kumuka kwaakaita akangonzwa voice hanzi rakati lalawena, because ainge ari mundevele ndokubva atorara, asi ainge ava kungogara achirangarira uye zvekare achiroteswa achitoudzwa kutoti chinhu ichocho icho chainge chichivayamwa chainge chiri cheoccultism. Ainge ava kungogara achirwadziwa mazamu uye kuneta muviri wake wose. Zvekare nevasikana vainge vachiendako vaizongonzwa kurwadziwa mazamu nekungogara vakaneta. Pandakanzwa mashoko aya ndakangoti akandirova nehana, asi pane kuti ndinge ndichitya ndakabva ndabatwa nemweya wekuchiva ndikati nechemumwoyo, saka ndipo paibva mari dzake. Isusu vamwe tichitambudzika nekushanda, vamwe vanhu vaingoita zvekungorutsirwa mari nezvinhu zvavo. Painge pagara paine dambudziko rainge riri kumazowe rakazokonzeresa kuti ndige ndichipinda munyatwa dzose idzi. Panguva iyi pamaini yedu yegold tainge tiine gold claim kumazowe, saka zvinhu zvainge zvisiri kufamba. Tainge takatombomira kurova basa because taiti tikachera tichienda pasi, asi goridhe raita sekunge rinotitiza. Ndainge ndava nemutoro wezvikwereti, makompresa nemishonga yecyanide. Ndakaita meeting nemunin'ina wangu, ndiye ainge ari manager wepamaini pacho, tichikurukura nzira yekuti tinge tichibuda nayo mumadhaga. Ndakamuudza zvandainge ndanzwa, but it was just a casual talk zvandainge ndanzwa kuofisi. Tese tiri vaviri takazobvumirana kuti nzira yechikristu kana yekushanda nesimba yainge isina kwayainge ichazotisvitsa. Takatsvaka n'anga yakasimba kuChipinge, takazoionera hedu muHarare. Murume uyu akatiudza kuti pfuma yaG yainge yakasungirirwa nevhu repaguva pake kana kuti pamba pake. Tikanzi kana muchida kuti maini yenyu inge ichimuka, endai munotora ivhu repaguva paakavigirwa, mukatadza munongopinda muyadhi imomo maakavigirwa. Kana mangokwanisa kutora ivhu iroro, zvinenge zvafanana nekuti munenge matora ivhu repaguva, munenge matora neupfumi hwake, nekuti muivhu ndimo mainge makazara masimba emishonga yaainge achishandisa. Ivhu iroro ndiro ratichanosanganisa nembeu yenyu, zvobva zvachizonosiwa kumaini kumazowe, uchireva kuti painge pachazodiwa urume hwedu. Mukomanashe takagadzirira, tainge tiri vatatu, inini, munin'ina wangu nemuzukuru wedu aiva driver wedu uyo ainge aine ushingi. Takasimuka muHarare nezuva rechishanu, nguva dzainge dzichiti 2 masikati, tiine motikari yedu GD6 takananga kuDomboshava. Takazosvika nenguva dza3 masikati, tikatanga kumbotandara zvedu pabhawa rainge riri paGrowth Point kuti tisanyanya kufungidzirwa. Taingonwa wedoro repasi tichingoitawo sekunge vanhu vainge vasina mari, asi tainge takamirira kuti kunze kunge kuchizosviba. Takazozvipira kuti nguva dza9 usiku vanhu vose vavata, ndipo patainge tichazoenda pamba pacho. Taiziva kuti pamba ipapo paikwanisa kuzonetsa kupinda. Tainge tichironga kuti tainge tichazopinda sei, sezvo tainge takapiwa option yekuti tikatadza kusvika painge paine guva rake, taingotora ivhu chero repatinenge tatora pachivanze, zvinenge zvakafanana. Nguva dzakati dzava 9 dzachaya, takabva tadzima mafoni, tikabva tafamba nemotikari yedu zvinyoronyoro takananga kumba kwake. Takapaka kure zvishoma nekutyira kuti taikwanisa kuzoonekwa. Taiziva kuti pamba pacho painge pasisina vanhu vakawanda. Mukomanashi takanyonyova tichifamba zvishoma nezvishoma, tichita tichitarisa tombohwanda zvedu. Pamba apa tainge tichiziva kuti painge pasisina vanhu vakawanda. Takasvika tikadongorera, tikatarisana nemunin'ina wangu. Ndakaona kuti ainge achibvunda, kunyange zvake ainge ari munhu ainge aine zvivindi. Akati, ngatidzokerei, but ndikati kwete,
hatingambodzokeri. Takasvetuka ruzhowa tichiti tava kupinda mukati mechivanze chake, asi brother Nashi zvakaitika ipapo handinzwisisi. Tichingoti pasi tasvetuka kubva paruzhowa, chakandinetsa ndechekuti hatina kumhara pasi pamba pake gym, asi takabva tangozviona takamira zvekare pabhawa repagrowth point patainge tiri masikati. Takatarisana tiri vatatu tichibvunzana kuti kuchichaitika, tabuda seiko pamba ipapo. Takafungidzira kuti zvimwe kuda tainge tadhakwa zvakanyanya zvekutadza kuziva kwatainge tiri. Takadzokera kumotikari tikananga pagedhi zvekare, tikasvetuka zvekare ruzhowa rurefu rwuya, tichingoti pfocho takazviwana tava parodhi inoenda kushowground, uye zvekare motikari yedu yainge iri padhuze yakatomira but yainge ichitodhuma injini. Takadzokera kechitatu. Panguva iyi kutya kwainge kwandibata, asi nekuda kwekuti tainge tichida kuti tinge tichizadzikisa izvo zvatainge taudzwa nasekuru, takasvetuka zvekare. Asi chinotyisa ndechekuti panguva iyi takazvinzwa kuti tainge tava kumakuva tiri kure nemba yatainge tiri. Mukomana ipapo ndipo patakaona umwe munhu ainge akareba kuenzana nemuti. Miti yose yainge iri padhuze nesu yainge yaita mipfupi pfupi. Takaramba tichingozviita zvinhu izvi kusvika dzava 5 mangwanani acho. Chinhu chinorwadza mukoma ndechekuti makumbo edu ainge azvimba zvekuti taitadza kana kupfeka shangu. Shangu dzangu mukomanashi handitozivi kuti imwe yacho ndakairasira kupi. Takatiza kubva kudomboshava ikoko. Mukomana watainge tiinaye muzukuru wangu aiti achidhiraivha motikari aidhiraivha achichema nekuda kwekuti makumbo ainge akazvimba achirwadza. Kubva musi iwoyo mukomanashi patakabva ikoko, maini yedu yekumazowe yakasvika pakuvharwa nemvura, midziyo yedu ikabiwa, asi takazofamba kusvika zvinhu zvichizonaka. Saka ndafamba kudaro nebrother yangu taenda kune imwe n'anga, zvinhu zvedu zvakazotanga kufamba zvakanaka, but maronda awo atakaita muzasi metsoka dzedu, muzukuru wangu iye akaita right nebrother yangu vakaita right, but inini manje handisati ndapora. Tupundu tunobuda pasi petsoka tunobuda twakaita white, twobva twachizozara mvura. Kana twadaro mukomanashi zvinenge zvisina kumira zvakanaka. Ndinotanga kunzwa imwe pain isingaiti zvekuti kana mukandiona ndichichema munondinzwira tsitsi. Ndiyo nyaya yandiunza pano mukomanashi. Kana zvichiita ndinokwanisa kuzouya nepart 2 ndichikuudzai kuti chii chakaitika apo patakazoona kuti kumaini kwainge kwazara mvura uye zvekare maturusi edu ainge abiwa tichizotanga kufamba. Ndinokwanisa kuzokuudzai kuti takazofamba tichienda kupi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangokoma hazvo veduwe, hanzi taisvetuka topinda muyadhi but tobva tatoona kuti tiri kubhawa, tiri kugrowth point. Hanzi kusvika tichizoona kuti tava kumakuva kushowground. Akomanaka zvakangooma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatitaurei navo mucomment section. Toti vange vachiuya here nepart 2. Ngatitaurei mucomment section kuitira kuti vakasike kudzoka nepart 2 yavo, kana kuri kunzi munenge muchida kunzwa nyaya yavo kuti after kumaini kwazozara mvura mumugodhi nekubirwa maturusi vakazozvifambisa sei. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story makaviga chitupa changu. Ndichikunyorerai kudai ndakatogara pasi ndiri kutofunga kuti saka upenyu hwangu neupenyu hwebrother yangu huri kuenda kupi. Se brother yangu mukoma ari kurwara nenjere kutaura kudai, ndinokumbirawo kuti muite anonymous. Ndiri mukadzi wechishona, ndinogara muno muSouth Africa kuDurban. I am a hairdresser mukomanashi, and izvi ndakatozviendera kuchikoro uye vanhu vakawanda vanotondiziva nekuti saluni yangu inogara yakazara nevanhu zvekuti unotofanira kutoita online booking
mwedzi usati wasvika, otherwise space hauiwani because I am very famous kuarea kwandinogara. Asi mukoma, inini ndine mishonga iyo yandinoshandisa. Mari yose yandinoita iyi ine kwayakabva, uye zvekare ndine zvandinofanira kuti ndige ndichiita, mutengo unorema wandava kubhadhara pari zvino. Mukoma Nashi, zvese zvakatanga makore 2 apfuura. Upenyu hwainge hwakaoma kuno kuDurban. Ndainge ndisisina macustomers. Pandainge ndichimboshanda, kwakauya umwe musikana. Chakandirwadza ndechekuti musikana uyu muZulu. Ndini ndakamudzidzisa, ndakamutora asingagoni kana kuita chinhu, kana kutsvaira chaiko ainge asingagoni. Kutanga kumudzidzisa kuti 1, she came to my salon akati, "Sisi, can you help me? I am jobless." Ndakaenda kuchikoro kuuniversity ndikapasa, but handina kana basa randiri kumbowana. I'm dropping CVs. Ndakamunzwira tsitsi after andiudza kuti ainge achidanana nomumwe muNigerian just for the sake of that Nigerian giving her money because ainge aine mwana muchechi. Ndamunzwira tsitsi kudaro, ndakabva ndamuti okay, it's fine, uchange uchizoya pasalon pangu every day. Chandinongokupa imari yetransport, handikubhadhari. Chandinenge ndichidya ndo chaunodya ichocho. But mukoma, after ndamudzidzisa, ndamutraina, akabva achizondidzingisa pabuilding ipapo nekuti akati ndiri muZimbabwe. Ndakabva ndachizobva uko kwandainge ndiine maclients akawanda, ndikabva ndachizouya kwandiri kushanda iko zvinozvo. Mukoma Nashi, ndainge ndisisina macustomers, ko iyo rent kunzvimbo kwandainge ndava kwainge kuchidhura, apa kusina macustomers because kwainge kuri kure nekwandainge ndimbori nesalon kudowntown. Saka vanhu kuti vange vachizofamba, because waitofamba about 5 kilometers I think uri mutown kuti unge uchibva kudowntown uko kwainge kuine macustomers angu akawanda, because ndainge ndiine salon yainge iri padhuze nepataxi rank. Saka munhu kuti ange achitaburuka kombi otanga kufamba achiuya kuuptown uko kwandainge ndawana kwekurukira vanhu musoro. Mukoma Nashi, zvaindidya everyday. Ndakazopiwa zano neimwe shamwari yangu yechiZulu, akandiendesa kune umwe sangoma. Saka sangoma uyu ane mukurumbira, anogara kumberi kweUmlazi. Ndakabhadhara 9,000 rands kuti ndige ndichipiwa chinhu icho chaizoita kuti vanhu vange vachizouya kusaloni kwangu, kunyangwe zvikanzi akakushaya anotosarudza kutoti ange achidzokera kumba, then ozodzoka ramangwana racho achiona kuti unenge uripo here kana kuti unenge usiko kubasa kwako, nekuti chinhu chandakapiwa chinoita kuti munhu ange achida kungorukwa newe chete. Saka sangoma wacho iyeye akandipa chinonzi chitokoloshi. Saka vakandiudza kuti chitokoloshi ichi chandiri kukupa chinofanira kuti chinge chichizogara pamunhu uyo anenge ari wehukama. Mutemo wacho wainge uri wekuti kana ndikapedza kuruka munhu, ndo zvandinoita kusvika pari nhasi. Vanhu vanouya kwandiri kana ndapedza kuvaruka, bvudzi rose riya rinosara pasi kana kuti rinosara pakamu, handifanire kuti ndige ndichizorirasa mubhini. Ndinofanira kuritora rose, then kana hwava usiku ndinoripisa. Madota acho ndiwo andinosanganisa nemugalelo lotion iyo yandinozora inini. Saka ndinoizora kana ndageza. Mukoma lotion iyoyo inenge iine madota evhudzi revamwe vanhu. Saka macustomers anongoramba achingouya kwandiri, ende kana ari munhu anenge atanga kuuya pasaloni pangu zvezuva iroro, anongoramba achingoya kwandiri. Haachakwanisi kuti ange achienda kuno mumwe munhu, chinenge chatova chiname changu. Kunyangwe ndikamukanganisa kuruka, anoramba achingodzoka achindipa mari. Asi mashura akazotanga kuitika kumba kwedu kuGokwe. Zvamunoziva mukoma, zvinhu izvi hazvidyi muridzi wazvo, zvinotsvaka pekumhara kuhama dzako. Sezvo inini ndiri kunoku kuDurban, chitokoloshi ichi chakabva chachizotanga kunetsa kumba kwedu kuGokwe. Mistake yakazoitika ndeyekuti vakabva vachizoenda kune muprofita wefake. Saka vaenda kumuprofita wefake, chakabva chatoti matonditanga. Iye zvino ndine mukoma wangu
uyo watakaberekwa naye musame family, same baba same amai. Saka munhu ainge ava kutozvishandira uye zvekare ainge achitowo zvekudzidzisa. Akangotanga kungopenga mukomanashe ende akangokaruka atobatwa nechirwere chepfungwa chisinganzwisisiki. Anofamba achitaura ega mumugwagwa achitevera highway, uye vanhu vanoti nekuda kwekuti iye akanyanyisa kuenda kuchikoro stereki vanoti akapengeswa nemabhuku. Asi nyaya iripo ndeyekuti akagarwa nacho chitokoloshi ichocho. Saluni yangu iri kunyatsokufamba zvakanaka. Mukomanashe inini ndinowana mari yakawanda, but kutenga kwandakaita chikwambo ichi ne9,000 rands yakabuda muhomwe mangu ndiro ratova jeri rangu. Ndine mari, ndine mota, asi upenyu hwakaoma kuparadza hama yako. Ndinotya kuenda kumusha kunoonana nevabereki vangu nekuti ndinonzwa sekuti kana vakanditarisa mumaziso vanenge vachitoona umhondi nehuroyi huri mandiri. Brother Nashi, ndauya pano kuti vanhu vange vachizviziva kuti zvinhu zvakadai zviri kutoitika. Kune avo vachateererawo nyaya yangu nekuzokomenta pairi, ndinotenda kana mukandipawo zano, nekuti ini handichazivi. Ndikuda zano rekuti ndozvisunungura sei pasina mumwe munhu anenge afa mumhuri medu. Please ndapota ndibatsireiwo. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi ndiri kungodawo zano rekuti ndinge ndichibatsirikana. Hanzi ndine chikwambo icho chakagara pamutumbi webrother yavo, asi hanzi kana iri semari, mari vanayo, but vane chikwambo chiri kupengesa brother yavo. Yo zvakangooma hazvo veduwe, ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndinosanganisa vhudzi nemugalelo lotion yavanoshandisa. Yo zvakaoma. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sokudaiso. Hanzi mukoma muri sei? Inini ndiri mukadzi ane makore 32, ndinogara muno muHarare. Ndauyawo pano as Haidi. Please musazoudza vanhu zita rangu nekuti ndine hama neshamwari dzakazara panapa paFacebook, zvimwe kuda nevanhu vanoteerera maconfessions enyu. Saka ndauya pano nekuda kwekuti ndiri kuda kuti mhuri yeZimbabwe inge ichizondibatsira. Mukomanashi ndiri kutoona rufu rwatodongorera mumba medu nekuda kwezvandakaita. Mainge muri muna 2019 zvinhu zvainge zvakandiomera muno muzimu. Ndainge ndichangobva kuCape Town kwandainge ndichigara. Ndainge ndisina kana any choice than kuti ndirambe ndichingoenderera mberi nebasa rangu randainge ndichiita apo pandainge ndiri kuCape Town. Asi hama dzangu dzainge dzisingazvizivi kuti musikana ndo basa iro raanoita kuSouth Africa. Ndauya kunoko ndakazolinka up nemamwe mafriends angu, ndikabva ndachizotanga kuita zvekuenda kumaAvenues ndichiita zveprostitution. Mari yainge isingabudi yakawanda, macustomers ainge ari mashoma zvekuti taigona kutorarakana nenzara inini nefriend yangu. Uchinge wamira mumugwagwa usiku hwose, ndakabva ndataura neimwe friend yangu uyo wandainge ndichishanda naye kumaAvenues. Akanditi, kana kuri kunzi unenge usina zvimwe zvaunenge uchishandisa, haumbofi wakakwanisa kuti unge uchizoita mari. Mukomanashi akazoti kwandiri ainge achida kuti tinge tichizoenda kuChipingi kune imwe n'anga iyo ine mukurumbira. Iye akati ainge achida kuenda kunorinyuwa mishonga yaainge achishandisa. Takasvika kuya mukoma, ndikatanga kuchema ndichidurura nhamo dzangu dzose. Vakandiudza kuti ndainge ndisingafanire kuti ndinge ndichichema mumatare. Takanzi tinge tichienda kumashops nen'anga yacho iyoyo. Yakatondipa mari ikanditi ndava kukukweretesa mari mwanangu, uzondidzosera mari yangu. Saka takaenda kumashops ndokubva ndachizonotenga jacket. Ndakatenga jacket nedress. Saka ndichangochinja hangu kuti dress randakatenga ikala yakaita sei uye zvekare nejacket kuitira kuti vanhu vasazozviziva. Saka ndakatenga dress rangu rered ndikatenga nejacket rangu reblack rakareba. Saka ndakanzi ndo zvandainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoshandisa
mune zvinhu izvo zvavainge vachazotipa. Takadzokera kumatare. Tadzokerako kumatare ndakapiwa mhiko yekuti dress iroro zvekare nejaketi ndaifanira kuti ndige ndichingozvipfeka chete kana kuine macustomers mashoma. Saka kana ndaripfeka ndine mafuta awo andakapiwa. Mafuta awa unongopiwa ka1 but unozopota uchidzokera kuchipinge uchinoita marenewals. Mafuta awa hanzi ibvuta remunhu rakatobva pachitunha. Hanzi munhu iyeye ainge achitawo zvekutengesa muviri wake. Saka mafuta iwako ndiwo andinoshandisa kana ndichida kuti ndige ndichizowana macustomers akawanda. Ndobva ndapfeka nedress nejaketi ndoenda hangu ndonomira muroad. Hapana kana motikari inopfuura isina kumira. Mukomanashi apa dress iri rinowachwa neropa rangu kana ndiri kumazuva angu. Saka panguva iyi nekuda kwekuti ndainge ndichida mari nekukasika ndakangotevedzera zvose zvandainge ndichinzi ndige ndichiita. Apa friend yangu aindipa futi peer pressure yekuti zviite semunhu wandainge ndichikwereta mari yakawanda because ndiye aiita mari kuti darika tose. Ndaitya zvekare kuti kana ndikamuudza kuti ini handingazvikwanisi zvekuti ndinonzi ndinozopota ndichiwacha dress neropa aikwanisa kuzoti kwandiri saka inini ndini ndakapusa ndinopota ndichikukweretesa mari. Takaita zvose mukoma tikatevedzera. Takazodzoka kuHarare. Ndikati regai ndizviedze. Mukomanashi ndakapfeka rokwe riya usiku ndikabva ndapinda muroad. Motikari dzaingomira dzoga ende vanhu vaiuya vakasiyana siyana ende vaindipa mari yakawanda kutodarika mari yatinenge tawirirana. Mugore rimwe chete ndainge ndatova nemari ndatotenga motikari ndava kutogara kumaflats ndichitogara muflat rangu ndoga. Asi zvinhu zvakatanga kuchinja mainge muri muna 2023. Rokwe riya rakatanga kunhuhwa kunge nyama yakaora. Kunyangwe ndikariwacha sei ndakatanga kunzwa izwi remunhukadzi mukati muwardrobe achiti ndipe ropa rangu. Ndava kuda ropa mhani, uri kunonoka mazuva ano kundipa ropa. Saka dress iroro ndinotya kuribata. Ndakamboritora ndikanoriisa mubhini riri kure nekwandinogara. Ndasvika kumba mukomanashi pandakavhura wardrobe yangu ndichiti ndikuda kuchinja mbatya ndakabva ndapotsa ndafenta because ndakaona dress riya rainge ririmo uye zvekare rainge rakaturikwa muwardrobe mangu rakanyatsokunaka pasina kana any sign inoratidza kuti ndainge ndarirasa because pandakatorirasa painge paine madhaga but rainge risina kana madhaga. Ndakaritora zvekare rimwe zuva ndakadhiraivha mukoma ndikaenda kuRwizi Manyame ndikaridira petrol ndikaripisa richibva ratonyunguduka kuita madota. Ndakati mumwoyo mangu nhasi ndasununguka. Ndakasvika kumba nenguva dza11 usiku ndichingovhura dhoo remumba mangu ndakaona dress riya rakawaridzwa pamubhedha wangu kunge rine munhu ainge akaripfeka mukati. Iye zvino handichakwanisi kurasa chipfeko ichi. Pari zvino mukomanashi ndine mbinga iyo inondichengeta zvekutengesa muviri wangu rinenge ratongova drama. Saka chinhu ichi hachisisina use kwandiri. Ndikatadza kuchipfeka mukomanashi mbinga yangu inosvika pakundirova. Of course munhu ane mhuri yake but ndiye akandibvisa mustreet. Apa kuti ndige ndichidzokera mustreet sezvo ndinenge ndarohwa apa ndasiwa ndisina kana send. Macustomers acho hauyi zvachose unless ndatoripfeka dress racho uye nenzara inobva yapinda mumba mangu. Ndine nguva dzekuti ndinorota vanhu vakafa vachindidzingirira. Ndakamboedza kudzokera kuchipinge kun'anga iyi asi ndakasvika n'anga iyoyo yakafa kare muna 2021. Saka kunoku mukomanashi kuma-avenues ndine shamwari dzakawanda idzo dzinoita zvekubata mishonga but level iri hakuna munhu anobata mishonga zvelevel ratakasvika inini neimwe friend yangu. Saka kana iri sefriend yangu iye anenge achingojamba kana ndikamuti handei tinodzosera zvinhu izvi anenge achiti handi. Pandakapedzera kuenda naye ainge ava kutoda kutoti tinge tichirinyuwa masimba edu ndikati ini hangu handiri kuti
ndinge ndichiramba ndichingoenderera mberi nezvinhu zvakadai. Mukomana Nashe iko zvinozvi ndiri kuzvidemba. Ndakapiwa zano nefrendi yangu but ndava kuona kuti zviri nani kurara hangu nenzara pane kuti ndinge ndichisangana nemashura akadai mumba mangu, kuona dhirezi rakafuta richiita sekunge rine munhu akaripfeka. Mukoma, kana mukaposta nyaya yangu ndingakutendai, ndichange ndichizoteverera ndirimo mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi drezi iri kunyangwe vakarirasa hanzi rinongodzoka zvekare kwavari. Akomanaka vanhu vari kuita kubura hombe kunze uku. Let us try to assist them in the comment section. Hanzi kana paine munhu anoziva kurasirira zvinhu zvakaita seizvi, hanzi ndibatsireiwo. Mari hanzi ndinayo yekuti ndinokwanisa kubhadhara mari. Let us speak with her in the comment section. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii mukoma, muri sei zvenyu? Makamboitawo feeling yekuti kana ukagara pasi ukatanga kufunga unotozviona kuti kana ukafa, kana ndiri seni ndikafa zuva ranhasi ndichaenda kugehena chairo. Ndinokumbirawo kuti musaburitsa zita rangu. Ndiri mukadzi ane makore 51, ndakaroorwa nemurume ane makore 70 iye zvino. Takasangana mainge muri mugore ra2001. Ndainge ndiri musikana wechidiki but ndainge ndakanyanyisa kunaka. Varume vakawanda vainge vachindida ende ndainge ndiine musikanzwa nekuti ndainyengwa nevarume vakawanda panguva imwe chete. At that young age ndainge ndatova nevana vangu 3 kids. Murume wangu panguva iyoyo, Mukomana Nashe, ainge aine basa rakanaka, ainge aine mari uye ainge aine vana vake nechekare nemukadzi wake wekutanga ainge ashaya. Ndichingopinda mumba umo ndakaona kuti vana ava vaizodya pfuma yaive yakakodzera vana vangu. Ndipo pandakatanga kufamba apa ndainge ndisati ndatombova nemwana. Takazongoita mwana 1 nababa ava. Ndakaenda kune imwe n'anga yokuMount Darwin ndikapiwa mishonga yakasiyana siyana. Mumwe waiva wekuti murume wangu andide zvekuti kunyange hama dzake dzikataura kuti inini ndine zvandinoita zvadzainge dzisingafarire, iye anga achiti ndezvekupenga, andione sekunge I was the queen, asazoona umwe mukadzi kana mumwe mwana kunze kwevana vangu. Mumwe mushonga waiva wekupandutsa mwoyo wake kuti avenge hama dzake, avenge vabereki vake uye zvekare ange achizoda vangu vana. Brother Nashe, mushonga uyu wakashanda zvakandityisa. Murume uyu akabva atongofuratira vana vake, akatanga kuvaona semhandu, sezvipfukuto zvainge zvichidya mari yake. Nekuda kwemushonga uyu, Mukomana Nashe, pfuma yose yainge yava yangu inini nevana vangu 3 vandainge ndauya navo. Vana vangu vose vakaenda kuma-private school, my-A schools anodhura muHarare. Mushure meizvozvo, murume wangu akabvisa mari yekuti vana vangu vange vachizoenda kuChina kunodzidza madegree ekurapa neengineering. Iye zvino vana vangu vari kuChina ikoko, vari kutotumira mari kumba kuno kwandiri. Apa ndiri kutovaka imwe imba muBorodale in secret isingazivikanwe nemurume wangu. Asi vana vemurume wangu, my step kids, Mukoma, Mwari vachanditonga nekuda kwezvandakaita. Murume wangu nekuda kwemishonga aingoti havana musoro, akavabvisa muzvikoro zvemuHarare akavaendesa kuma-rural areas kunodzidza kuzvikoro zvepasi pemiti. Vakakura vachishanda muminda apa baba vavo vaine makambani. Pane imwe nguva iyo yekuti tainge tiine vashandi vaidarika 50 vachishaya kana shangu dzekuenda kuchikoro vakapfeka. Asi inini ndigere mumufete-fete ndichinakirwa nemari yababa vavo, ndiine mamaid 3. Nekuda kwekushungurudzwa nekushaya rudo rwababa, vana ava vakatiza kumba vachiri vadiki. Iye zvino vakura vari kuSouth Africa, vanongoshanda ikoko, havana kana mapepa, they are illegal immigrants.
vari kugara muzvimatownship hameno kuzvimukuku zvakazara kuSouth Africa. Hanzi vanotambura zvisingaite, vanongorarama vachingotya mapurisa. Mumwe wacho ndakambonzwa zvichinzi ava kuita zvechizama-zama, anocherawo goridhe ikoko. Kana vakafonera baba vavo, murume wangu anovatuka and anobva atongodropa foni. Anenge achiti hapana chandakaberekera ini vana vangu vari kuChina. Apa iye hatozvizivi hake kuti ndakamushandisira mishonga kuti ange achida vana vangu. Iye zvino murume wangu ava ne70 years. Utano hwake hwava kudzikira. Anondida zvekuti anogona kufa nekuda kwangu, asi ini ndava kutya mukomanashi. Ndinogara ndichiona amai vevana ava akashayika vakamira padhuze nemubhedha wangu vachiti zvawakaita wakagona here, zvawakaita wakagona here, votanga kuchema. Ndiri kuda kureurura kumurume wangu kuti zvese izvi zvandakaita ange achizviziva. Kundida kwaanoita hongu akambondida, but zvimwe zvacho zvakazowedzeretswa nemishonga. Ndiri kuda kumuudza asati afa ange achiziva kuti vana vake vari kuSouth Africa, ivo vanotodawo rudo rwababa vavo, vange vachikwanisa kudyawo nhaka yababa vavo, nekuti zvose zvava muzita rangu. Asi ndinotya kuti kana akaziva chokwadi anokwanisa kubva afa neshungu nekuda kwekuti akadzinga vana pamba. Ko vana vangu vari kuChina vachandiona sei kana vakaziva kuti upenyu hwavo hwakavakwa neropa nekuchema kwevamwe vana? Brother Nashi, ndoita sei? Ndoreurura here kana kuti ndongofa hangu nesikireti iyi? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndoita sei? I think dai mangoreurura seuyo wamuri kuti ari kungoitawo zveuzama-zama. Ko kana akadhirikirwa nemugodhi ikoko, ndipo paya pamunozotanga kumukirwa nemweya yengozi. Dai manga muri umwe munhu, dai henyu mangotaura chokwadi, mangomuudza kuti mwanangu, izvi ndo zvakaitika, ndaityawo kuti zvimwe kuda maikwanisa kuzondidzinga pamba. Zvakangoma hazvo veduwe. Munoti kudii vana amai? Hanzi munamato waunofanira kuti unge uchiita semubereki ndewekuti Mwari vange vachikuchengeta kusvika vana vako vakura vava kukwanisa kuzviriritira. Hanzi vana vakasvika pakutiza pamba nekushungurudzwa. Vana vabusinessmen vakaenda vakatanga kudzidza hanzi kumamisha kumapurazi, vachidzidza pasi pemuti vasina kana boots. Apa baba vako vari businessmen anenge aine vashandi over 50. Apa iwe uchienda kuchikoro usina kana boots. But vana vastep mom hanzi vainge vachienda kuma A schools iko zvino zvavari kuChina. Hanzi vamwe vakaita engineering, vamwe madoctors kuChina ikoko. Apa worst of all vahanzvadzi, muri kuti mune imba iyo yamuri kutovaka in secret isingazivikanwe nemurume wenyu. Zvakangoma hazvo veduwe. Kana manga muri imimi maizvifambisawo sei nai muri yeZimbabwe? Ngativabatsirei vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi muri sei? Ndinokumbirawo rubatsiro rwenyu, rubatsiro runobva kuZimbabwe nemazano, nekuti pfungwa dzangu ndava kutoita sekunge munhu ari kuda kutanga kupenga. Ndinoshanda security guard pane imwe imba. Ndichangochinja ndichati imba iyi iri muBorodale imansion mukoma. Pamba apa kana ukasvikapo unokwanisa kutofungidzira kuti wava kuAmerica. Murume wandinoshandira boss wangu munhu ane mari, anozivikanwa zvikuru. Muna November wegore rakapera, mudzimai waboss vangu akarwara zvakaipisisa. Akabva achizonzi ainge aine chirwere chekensa, ainge ari kuParirenyatwa hospital. Saka akabva achizoti ariko ikoko kana hama dzake mukoma dzaiuya dzaitoshamisika kuti vamuendesa kuParirenyatwa because vanhu ava vandiri kutaura nezvavo vane mari. Murungu wangu ane mari zvekuti ndakatoshamisika kuti ainge asarudza kuendesa mudzimai wake kuParirenyatwa. Saka boss vangu usiku hwacho nditori pashift. Saka ame a private security guard, ndinongoshanda ndichigarapo pabasa nemhuri yangu.
boss vakauya kumba vainge vaine pick up truck. Vakandishevedza ndiri pagate but vainge vasingadi kuita noise. Vakati kwandiri uya pano, ndokubva ndamhanya ndikaenda pavainge vari vega. Vakanditi vhura gate zvinyoro nyoro, usaita zvekushandisa remote. Ndakatoita zvekutono unlocka ndokubva ndarivhura ndichishandisa manual kuti risanyanya kuita noise. Vakabva vanditi uya unge uchindibatsira, saka ndakabva ndachizovatevera. Mukoma ndakavatevera kuparking area. Ndasvikako ndopandakabva ndachizoti tavhura rori riya, ndakavhunduka mukomanachi ndikadedera muviri wangu wose. Ndakaona kuti vainge vaine box coffin. Box iroro rinoratidza kuti rinodhura zvisingaite. Rainge riri rewhite, apa rainge riine gold coating. Saka vakati ndinge ndichisimudza divi rimwe chete, ivo rimwe divi, tikaritakura box riya tikapinda naro mumba, tichikwira naro upstairs kusvika mumba mavo, muimba yavo yekurarira, master bedroom. Vakabva vati tainge tichifanira kuti tinge tichirigadzisa pamubhedha pavo, vakabva varifukidza nejira rewhite. Vakati tinge tichisiya space kuitira kuti ivo vange vachirara. Mukomanashi, chinondityisa ndechekuti panguva iyi mudzimai waboss ainge ari kuparira nyatwa asati afa, zvichireva izvo kuti boss vainge vatotenga kofini rake mukadzi uyu iye achiri kufema. Mushure memazuva maviri chete taita izvozvo, takabva tanzwa kuti madam boss vainge vashayika kuchipatara. Vanhu vose veukama vakauya, havana kunge vakazviziva kuti box iro rakazonzi rainge ratengwa nabosi vangu. Vanhu vainge vatoripo vaiti muri kuzviona kuti murume uyu ainge aine rudo kumudzimai wake kutenga box rinodhura kudaro, asi havana kunge vakazviziva kuti box iri rakatombogara mumba munhu achiri mupenyu, achiri kurwara. Brother Nashi kubva zuva iroro rakavigwa madam boss varimo mukofini ravo ravakatengerwa vachiri kufema. Mukoma Nashi, ndine zvandiri kuona pabasa, zvinhu zvandinoona zvinondityisa mukoma. Saka ndakatomboenda kuna boss mushure mekunge ndaona madam boss ndakaona chipoko chavo vainge vakamira pagedhi. Pandakavaona, pandakabuda ndikati ndiani kwakamira panze pegedhi. Pandakati ndabuda ndichizonotarisa mugadroom mangu, ndakabva ndachizoona kuti madam boss vainge vakagara mugadroom. Vainge vakapfeka rokwe riya ravakavigwa naro, vakapfeka vachitondidaidza nezita rangu. Mukomanashi, maziso avo anenge akazara nemisodzi, vachiratidza kuti pane zvavari kuda kutaura neni, asi vanongogona kundidaidza zita rangu, asi kana vakada kutanga kutaura izwi ravo haribudi. Ndakaenda kuna bosi vangu ndichidedera, ndikavaudza kuti bosi, ndaona chipoko chemudzimai wenyu, ndava kutya ini. Bosi vangu vakandishamisa usiku ihwohwo, vakaseka vachibva vandipa mbanje. Vakandipa vakati, iwe oraiti, chitora mbanje idzi nekuti uri kuita mahallucination. Kana ukabhema mbanje idzi unoita right. Zvipoko zvinotya munhuwi wembanje, hazvizouyi pedyo nemunhu anenge abva mukusvuta mbanje. Iye zvino ivo bosi vangu vanondimanikidza kusvuta mbanje dzavo usiku, and vanenge vachiti ispecial grade. Asi mukoma, mbanje iyi inoita kuti nditonyanya kuvaona. Ndinoona chipoko chinotouya chotoswedera padhuze neni, asi chinenge chisingakwanisi kutaura neni. Ndava kungogara ndichingotya nguva dzose, ndinovhunduka. Ndokusaka ndati maybe ndava kutopenga. Zvinoita here kuti munhu ange achitengerwa box achiri mupenyu? Nhai Zimbabwe, ndibatsireiwo. Izvi handizvo here zvakaurayisa madam boss? Ko boss vangu sei vari kundisvutisa mbanje? Kasi vari kuda kundipengesa here kuti ndisataura chokwadi? Ndoita sei kuti mweya uyu undisiye? Nekuti ndinotya kusiya basa racho, sezvo inini ndiine vana. Kana kuri kunzi ndikaramba basa nemhuri yangu tinozoenda kupi? Please help me. Vabereki vangu vainge vari vekuMalawi. Baba vangu vakatombopashanda pamba apa,
karuka ndazongotorwawo papurazi pandainge ndichishanda neshamwari yabosi vangu ndikazotangawo kushanda. Saka ndikabva pano kwekuti ndinoti ndinokwanisa kuenda zvamanje mukoma, hapana kana plan. Hei vedare ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Mbanje idzi dzamuri kusvutiswa kana dziri kusanganiswa nemishonga, maybe vanenge vachidzisanganisa mbanje idzodzo nemishonga kuti munge muchizotanga kupenga, zvongonzi akapengeswa nembanje uyu. Ngatitaurei navo mucomment section. Kutengera munhu coffin achiri mupenyu, hakuna zvinhu zvakadaro, pari triki ipapo. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi henyu mukoma, please post my story. Ndiri nyaya iri kundidyawo mumwoyo mangu uye zvekare ndiri kudawo advice nekukasira. Ininiwo ndiri mushandi wepamba. I'm working as a maid pane imwe imba inogara vanhu vane mari. Ndine makore 3 ndichishanda pano uye madam boss vangu ivo munhu atori right, vanondibata zvakanaka chose. Madam boss naboss vane vana vavo, ndichangoti vana vavo 3 asi vose vari vasikana. Pane dambudziko guru pamba apa nekuti vamwene amai vaboss vanogara vachinyunyuta kuti vari kuda muzukuru mwanakomana achazochengetedza zita remhuri, the surname, uye zvekare vanogara vachipopotera madam boss vachiti havana kubereka nekuti havana mwana mukomana. Vana vasikana havavaverengi, vana tete, vana bankuru, everyone vanongoti kana vakauya vanenge vachingotaura nezvayo nyaya iyoyo. Saka zvakaitika ndezvekudai, svondo rakapera madam boss vakaenda kumusangano wekubasa. Boss vakasara varipo pamba. Vamwene vakandishevedza mukicheni vachibva vachizogara neni pasi. Vakandiudza mazwi akandivhundutsa, vakati, mwanangu mwanasikana, ndakakutarisa kwemakore 3 aya uchiita basa rako, ndikaona kuti une hunhu hwakanaka kwazvo, uri munhu anozvininipisa uye unoziva kubika nekuchengetedza musha, plus wakakurira kumaruzevha, une hunhu. Muroora wangu madam boss haakwanisi kuberekera murume wake vana. Ndikati vanawo vane vana, vakati no, vana vasikana havasi vana nekuti pano tiri kuda mwana mukomana mumba muno. Ndiri kuda kuti iwewe unge uchizova mudzimai wechipiri, second wife yemwana wangu. Saka boss vainge vakatogara muliving room, vaitonzwa zvose zvainge zvichitaurwa, havana kana chavakambotaura, vainge vari zii zvavo vachitoona havo bhora. Vakati kwandiri kana ndikabvuma, by then vatete vainge vava mukicheni vakagara, but vainge vasingapindiri nyaya dzedu asi vainge vachizvinzwa zvose, vaitaura zvavo pafoni. Vakati kana ndikabvuma kuva mukadzi wenumber 2, vakati tinozviziva because I'm still young mukoma. Vakati plus wakagara waita mwana mukomana ende haangambotadzi kukuitisa mwana mukomana. Apa vainge vachitaura vachinongedzera. Bosi vangu vakatoseka vakatanga kunyara-nyara, vakasimuka vakaenda zvavo kubedroom kwavo. Handizivi mukomana kuti zvose izvi zvavari kuda kuti ndige ndichiita zvinoita here. Ndakanzi ndichatengerwa imba yangu ndega, uko kwandinenge ndichigara ndiri ndega. Vatete ndopavakazongoti mama zvinoita izvozvo, anongogara pano, ingawani imba yakakura. Zvechokwadi imba iyi yakakura, but I'm really confused mukoma. Handizivi kuti kana ndikabvuma ivo madam boss vanozozvitora sei. Munhu aripo and she is very soft, mufunge zvenyu. Vanondida zvisingaite, vanotonditi I am her little sister. Brother Nashi, inini moyo wangu wakatombofara nekuti boss murume ane mari ende vane rudo, ende ndinoziva kuti boss vanoda mudzimai wavo. Saka handizivi kuti ndoita sei. Pano ndipo pane dambudziko rangu. Inini ndina tete vangu, hanzvadzi yababa vangu, vanogara kuZaka huko. Tete ava vanozivikanwa nemabasa ehuroi, witchcraft chaiyo. Vane mishonga inonzi kana ukaishandisa murume anokuda zvisingaite, ende vane mishonga imwe yavanopa vakadzi avo vanenge vachingozvara
vana vakomana chete kana kuti vana vasikana, ndiri kufunga kufonera tete vangu ava kuti vandibatsire nemishonga uye zvekare vangondivhenekera kuti kana kuri kunzi bhosi vangu vakandida ndinokwanisa here kuzogarisana naamai guru chindinzwai ndava kutoti mai guru, because handisi kuda kuti amai guru vazoshungurudzwa nekuda kwangu. Kana zvichibvira sezvakataurwa navatete, togara hedu pamba pamwe chete with the help of vatete vangu. Saka zvinenge zvichida kuti pomboshanda tutsotso mbichana kuti tose tinge tichiwirirana. Kana tikagara togara tiri 3 uye zvekare nekuzobetserwa kuti ndingozvara mwana mukomana sezviri kudiwa navamwene vangu. Ndikuda kuti vamwene ava vafare, inini ndinongoda upenyu mukoma hwakanaka ende ndaneta nekuramba ndiri maid. Ndinodawo kuti ndinge ndichinzi at least ndiri kuraramawo life kakanaka. Zvinoita here kuti nditaure natete vangu ava vandisimbise panyaya iyi kuitira kuti tinge tichizowirirana naamai guru vanova vari madam boss vangu. Kukana madam boss vakazoziva kuti ndashandisa uroyi kupinda mumba mavo, hazvizondiitire backfire here? Ndoita zvakataurwa navamwene vangu here? Kana kuti nditsvake basa nditize dambudziko iri? Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Ngatitaurei naye mucomment section mwanasikana uyu zvakangooma hazvo vedwe. Hei ma 1 hour anzi ndoita sei? Let us try to speak with him in the comment section.